Ndichikutambirai zvekare pano paHatsirare 263 pano pachake chikuzivisai manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani veruzhinji vanoziva voice rangu abva kutoti Hatirare uri kunzwa flu get well soon. Ndinotenda zvikuru nekundiitirawo munamato wamuri kunamata macomment section ine ndiri kuona Mwari vachaita kuti tipore nekukasika tikasike kurecover. Asi hazvititadzise kuti tikuzivisei manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Vadikani kusubscribe mahara wetena on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neamwe manyuzi updates uchake uchigozvodera. Panapa Hatirare uchake uchiwana manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, like this video, ndashare this video kune hama neshamwari. Vadikani first update sekuziva kwamunozviita nyaya dzepanapa tinoona kuti tikadzibatanidza tenge tichiitira kuti muwane manyuzi updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update ividhiyo remasoja ayo anga ari patraining. Zvaanga ari patraining vanhu vachanga kutaura zvakasiyana siyana mucomment section secomment yamuri kuona iyo vachitaura zvakasiyana siyana. So ndambokisira ka short video ikako vamwe vanhu vanga vachiti kwa Hatirare masoja ari kugadzirira kuti paitwei. Ndakati ina handizive but ndokwanisa kutsvagira video racho nekuti vanga vachida kuona riri video. Zvandichaita ndichakuisirai video ndomba ndazokuisirai audio yemwana ari kuti Mudarageza achireva kuti iye mufana waMudarageza. So ndakuisirai audio mapedza kuona kunzwa ndambokuisirai video remusoja uyu mapedza kuona video remasoja ari patraining tozokuisirai audio yacho. Ndatibone. God, Mike. Let's go, Nazi. Yes. Let's go. Let's go, Nazi. I'm going next. Almost there. Pusha the bum, child. You have to push the bum. This is it. Go! There you go. Yes. Samu Jimmy is the Jimmy is Samu. People here. Move. Let's go. No food for lazy people. Yeah. Enjoy like enjoy. Yes, that's better. Right leg, guys. Right leg, Next update ividhiyo remurume iye ataura audio achifomora maplans anga achitaura. So ini handigoni kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza ndofamba nenyaya sezvairi. Ndatinzwei zvizere tosangana zvekare munguva inotevera. Much love. Kanya nekuparadza nyika wachida kusevha ana Tagwirei ana Ziyambi ana Kazembe ana Wikino Chivayo
nevanhu vese vakataurwa nemazita namudhara. Zvino manje kana zvakatodaro izvozvo manje aiwa handidi kutombokunyeberai. Nothing is going to stop. Handiti nothing is going to stop. Nothing is going to stop. Vanhu vaifunga kuti pari kusekwa. Handiti akataura akati kuri kuitika comedy. Saka ndoda kuti muchiiona manje vanhu veZimbabwe comedy manje yekumhanya zviri legendary kwezvigananda. Handiti muri kupanza. Vanofanirwa kuti vanyatsokumhanya chaizvo. Vachamhanya pamberi penyu. Imi mukabvuma kugara kudzimba imimi. Vachamhanya pamberi penyu. Muchavaona vachimhanya vachidzingirwa pamberi penyu imimi. Ende munenge muri munzvimbo dziri safe. Ndo zvandiri kuedza kutotaura. Handitika. Saka ngatirambei tichiwedzera moto pachinhu chiripo. Tofanirwa kuti titowanikwa tichitowedzera moto tisingatombomiri. Hapana kana nguva yekutombomira, hapana nguva yekutombotamba. Hatisi kusekerera mhandu isusu, hatisi kumbofa takamboita majokisi nawo. Hatina nguva nevanhu vasingade kunzwisisa. Takataurirana nguva yakakwana. Izvizvi vakufamba wachidhonza wachidzura musoro 1-1. Zvandaitaura mumaaudios angu ese ari kumashure izvozvi zvitarisai muone. Ndo zvese zvakutanga kuitika izvo. Handitika. Saka imi munofunga kuti isusu we can fold our hands and watch. Tokusiyai henyu muchifamba muchiita sezvamuri kuita izvo. Tiri kuwaziwa maplans enyu ese. Ndabva kare ndichizvitaura kuti mimi muda kuenda kuna Chiwenga. Muda kuenda kuna Chiwenga uko kuenda kuna abductor. Muda kupfura vachiwenga imimi mune mahitmen ari kutoshaya kuti vanotangira papi nenyaya yesecurity vachiwenga yamuri kuda imimi kuti igone kuva weak. Mugone kuda kuti bvisira vachiwenga. Ende muri kuda nyoka yemabhunu musoro wake chaiwo. Makautadza izvizvi last week. Handitika. Izvozvizvi makanangana nekuti pana vageza panopindika sei. Handitika. Tiri kuzviziva. Pamusoro pazvo maactivist ese muri kuapindira 1 by 1 muchipisa misha yawo. Muri kuda kuti nyika irambe yakangotarisa. Muri kuabvisa vanhu muchivamanikidza zvechisimba kuti vadzokere kumastreets uko. Muchinyepa kuti tinokuprotectai tinodidi. Musade kunyebera vanhu hamuvaprotecta imimi. Kana hondo yezvigananda vari kuuya kuzobata zvigananda kana ichizenga tanga pakati pevanhu ivavo. Nekuti kana mapurisa chaiwo anenge akutotora cover achitiza. Saka musanyebera vanhu imimi nekuti muri kuda kuita vanhu shield yenyu. Saka tokufumurai. Handiti mazviona manje. Tumatactics twenyu tinotofumura nekuti muda kuuraisa vanhu vasina mhosva. Imimi kana muchida endai kumastreet on your own. Muende kunosangana nazvo kumastreet uko. Nekuti muri kutsvagwa imimi zvigananda imimi. Muri kutsvagwa imimi masiyaiwo imimi. Endai mumastreets imomo. Siyanai nekumanikidza vanhu muchienda kunotora zvimabhuku. Musathreatenwa vanhu veZimbabwe. Ari kuda ngauya akutore aende kundokuuraya tione kuti vanokuurayira ichi. Business nderako. Hakuna munhu akapiwa mari naMnangagwa yekuti atange business rake. Saka unozomanikidzwa iwewo kunzi enda kunotengesa uchinotengesera ani kutani kwacho. Ivo vanhu vari kutotiza mutani macho. Uda unotengesera ani? Uda kunovhurira ani kutani kwacho? Nekuti hakuna munhu ari kuzombouya ikoko. Hakuna munhu anoriska family yake kana kuriska life yake achizosiya family yake ichifa nenzara. Nepamusana pekuti imimi muri maCIO imimi. What is CIO? To yell money nemimi one imimi brat shit. Pamakadya pakakwana ndikutaurirei varumimi. Pamakadya pakakwana newe matuke ewe love mo matuke zimbwa remunhu musoro muhombe. Kwazvinzwa? Pamakadya pakakwana imimi. Handitika. Saka tiri kutoshesha, hatisi kutomboita zvokumira. Tiri kushesha, tiri kuzviziva kuti maactivists ese makanyora pasi. Muruda kuti after 3 to 4 days, each and every after 3 to 4 days regedza ndigare ndakazvitaura kuitira kuti muregedze kuzviita. Nekuti ndikasazvitaura muchatozviita. Each and every day or after 3 to 4 days munenge muchirova mumwe activist, muchirova mumwe activist kusvikira makusvika kuna Chamisa uko. Svikira makudai muda kuti musheke vanhu imimi kuti vanhu vatye vaite basa rekuda kuteerera vanhu vacomply nekuda kweforce yenyu imimi. Manje munonyeba manje. Regedza tikutaurira chokwadi manje. Muri kuzvinyepera. Mazinzwa. We are going to stop you. We are going to stop you. Ndo zvandoda kuti ndikutaurire. Tichasangana. Ndo inonzi headhoni yacho iyoyo. Ndo inonzi headhoni. Maifunga kuti muri kutamba. Handitiwo charamba wakati hanzi musateerera vageza mucomedian. Right. Ndofunga kutsvakwa kuita makombi icomedy ka. Handitika. Right. Izvo zviri kutoitika muZimbabwe icomedy ka iyo. Uchaiona comedy yavageza zvakanaka iwo. Nditokutaurira. Unofanirwa kuzi kuti uexplainire vanhu comedy. Kuti what kind of a comedy is that one? Iye uri kuita zvokutamba iwo.